Chiti kwa chakasi ya wagari munaronda vane kukadzika uye zvakare vakamamate mukanwa mushure mekufa kusina tsarukano kwemwanasikana ane makore gumi nematatu ekuberekwa weishandoro wekutrio farm kushamva uyo akafira mumvura zvichifungidzwa kunzi akabatwa nemagetsi regaiti ndzwa vachitaura tinonzi lokadi yakasimba sona ndekupi kwatiri nhasi kuno trio farm kushamva mungatsanangurere muchidimbo chiti kwa chakaitika kuti zvakafamba sei ndakaenda kuna pote ndasvika kuna pote kuye Taba muskana anga asata uya takamusiya kuno kumba takamutande tinowacha kanita ini handisikenda kunowacha ndachiya sipo mamasi aviga sipo ndakati abhonda kuino ndasiro manapwe nemwana wangu ari pawaya zvikanza hora iti taba ndaenda kuna pote kuenda svikopa mba pesha mwari yangu ndandatoganda kutongoma mazoi nguanguwa isha vasvika ndakutomuti ako iwasvika sipo iwana kupiko zvikanza ndaitsvaka ndakasvika ndakaiwana kata bondi gram bre kunwa maizuru ndavanda menesera mvure kunwa isha uye ndandatota mai maki ndakuenda kunowacha kuna pote tutowacha tutowacha kuna pote kuye tawacha takanyika madishi kutanga tabata pedza takunyika kuti mamwe chi 2 abvanda maizuru buritse mwana wangu mudishi mangu ndavanda buritsa mwana wangu mudishi maka abvaisa imwe mvura ine sipo nyowani nedzimwe hembe abata maizuru chigadzika mwana wenyu mudishi mani mangu ndavanda tomugadzika abva buritsa chimwe chishoti chakiche jini Shumacho shetin shukuya maswanesh. Abachi sapasi shukanza mai surun dipeyo brasho. Ndavandampa brasho isha uye. Akuto wacha. Mungina wanga vata isha kuinga numuguru kuchena. Kuto feka mashoti. Shukanza antino feka mashoti mama wandira mbizi. Shukanzo katitenga mari. Shukanda katitenga dola. Shukanza mungina wanga ashoti renduguri dao. Isha. Ndakata amira metra senda unoda. Waruku zoka nasi nito kutengirochi. Rako shoti. Mungina wangu yetu kutota uira mushe mushe. Saka uyu isha akabvata mai zuru munina nyane ruchiva risina baso achiva short ndikati eh panguva iyoyo ndongo yandikati bo panguva ndikuti bo saka pano chinje angoti boom kweyo tabvata vhunduka saka ndakatengese munhu arasika njigere panguva iyoyo munina wangu ndiyakakwanisa kutiza nokuti ndiyanga siri mumvura ndiyanga kaoma kamunina kanga ne 4 years kanga kararama side medomba madziro Mwana wangu ndianga ari mumvura abatwa naisha akata kumubata padumba kamusumudza nemoko mairi panguva iyoyo chilight chakabva chaya kuna isha cheblue chichimuvheneka nguva iyoyo isha ndopa akati amai achirasa mwana wangu kunze iye isha achienda mumvura panguva iyoyo ndakabva ndabanganuka ndakati ko chii chiri kuitika panapa pandiri ndipo ndakasumudza vana vangu ndabva ndamisa mwana wangu side muna pote ndandatanga ndanadzokera ndotarisa isha ndikutoona isha akagumbata akabata pachest ari mumvura Nguwe yoyo ndongo ya ndika manya, ndika dezi ya ndipa garden, uripa sae pana pote. Wana mwari manya hii isha. Wana uriku nifunza kuti isha ita se, ndungo di manya hii isha. Wana mwari manya hii isha. Ini ndaka manda sana ndaka mira kunze. Ndina kwanza unu zikila kuna pote kuena na kutaza kufamba, ndaka kudede era makumbo. Kutungo mabiengo ngandi na ye, aita se hii isha. Kwa nguwe yoyo wana kabanda no mburiza. Pandaka nkonzo wanu kuchema, ndaka ta isha ndi siya shangwari yangu. Ende ndiangere shangwari yangu ye pamoy. Nda uku zosa yu mashuri, ndiana aga kwanza mungi achi kupa irubache wa lukutanga? Lukutanga, ndinoona ama imaki, ndo wa ndino ziva. Ndo waka uya ave kutanga? Ndo waka ya kutanga ni warumu wa hiro waka uya nao. Zuyo zwa kwanza kuita warumu hawa? Ama imaki ndo waka manya ni warumu hawa. Kuno manya unotanga watarisa mwana uya kuna pote. Wakati asa mwana uya kuna pote, ama imaka batu mwana ari papa. Saka warumu ya wawai ramba kutu mwana hapa hapa. Ama imaka watu mwana ndiye shotra anga kafeka. Saka warumu ya wapindo wa vaburi za mwana. Kasi ndandi sisipa angipa mnanda mira kure. Pasa ana yanga ya kuruwa wanda kuchika. Chiti kwa chipachaka itika, mwari kutizo ni mimi msikana angari mumvura. Uye zakari angani mwana wanga akabata. Kuleva kuta aguna chimwe chaka itika ere kumwana uyu anga akabata kwa ni msikana angari mumvura. Ah, pane chimwe chinhu angurwe kukanda mwana kumadziro mwana akabva angozvimba saidhiri dora akakamubva angozvimba hapana chaakaita kureva tichi kuti nhasi mwana haana rimwe dambudziko raainaro nechekuita neutano kana kuti mamwe matambudziko aanawo nhasi mwana ari kungochema usiku imimi pakaita chinhu chichiti boom mune chamakanzwisa here anai nichinge yadzikama kuti chii chakaita kuti boom ndakazotarisa kutransforma ndikuona kwana kwaibvira moto Transforma ipi yakabvira moto ine tambo here dzakakwanisa kunge dzichipinda mumvura kana kuti hapana tambo yakakwanisa kunge ichipinda mumvura manzira ndakaita ndakanzwa nzi tambo yekumiri ndoyakadambuka ichidonhera mumvura saka kureva kuti magetsi akakwanisa kunge achirova musikana uyu tinotenda asi haguna here vamwe vanhu vakanga vari mumvura panguva iyi pakaitika chiitiko ichi inini ndinanga ndinaye mumvura
amuna ere kana kuti electric shock kana kuti kugwinwa kwamakaitwa nemagetsi aya pamanga muri mvura ndakatoma tsoka zvokutotadza kutofamba kutotadza kutopinyuka pandiri izvi abana ere pamba parikunetsa kana parikutambudza pamunonzwa kuti maybe ndakasiwa nerimwe dambudziko kuti denda mumiri wenyu riripo rwoko iri ndikutadza kuri sikwata nonza kudaisa uri kundirwadza pane umwe ere zvakaranga ari mumvura umuka kuti mega manga muri mvura ndinga ndanga ndiri mumvura Epangwe katika chiti kwa chindaka wana moto uruwara rebru Richienda kune msikana anga kabata mwana Saka paka mtuwa ya moto ya paka mtuwa ya msikana Aka vakanda mwana kunza achita amai ya chibawira mvura negozi Asipangwe ya mainge mwuri mvura mchi wacha aguna ere kunge kuchinaya kunze Ah kuna kunaya Wepo penda kama mvoti are gandibu de panze na uti kuchugunu cha uchairu kwa zandifuru wene mepo Nishigara panze daka vandangonzi kwa kuputika katatu Ndiva kuputika katatu ndakabva ndarohwa nehana chitara samumba magetsi anga ari malight achienda ndakabva ndapinda kumumba chida kudzima break ari magetsi mumba kuti magetsi angu akwanise kudzima zvisa disturb zvimwe zvino ndakatadza kudzima break ndaidedera kubva ndako disconnecta ma TV nezvino ndichimira pamusiwo pekupapa dopa angu ndakabva ndaona kuna pote pa transformer pachibvira moto chibvira kubva ndashedza ma next door angu ndichiti huyai muone mumwe murume akatoti ndiri kuzviona Ndichipedza ipapo ndakatanga kudedza kuti kupote kuna amai kunashe nevana kupote kuna amai kunashe nevana ndakakwanisa kuzvidedza katatu ndichidaro ndakanga ndichinanaira kuti ndinotora bandage ndisunge chigunwe changu ndinoona kuti transformer zvairi kubvira chichiri kuitika ndisati ndatombodzika pama steps ndakanzwa kushedzera mwana akakwanisa ndakakwanisa kunzwa izvi rake nokombona anonzi Gibson akakwanisa kuti mama hanzi amai zulu mwana mumvura ndozve ndakakwanisa kunzwa ipapo ndakatadzonya panzvimbo dzavari ichi ipapo ndakabva ndashedza vanhu vese vanga vari vatoroloja nawo ndikati ini handichambomire pane zvaitika kuna poti ndakamhanya ndichisvika ndakaona amai zulu achibuda nicho mumagarden vachiratidza kuti vari kuvhunda havasi kukwanisa nevanini navo vavo ndichitiko amai kunashe chii achingoti isha ndikati amai kunashe chii abva ambotadza kutaura achidedera vamwe vese vakabva vauya achiungana abvati mwana wamai ndoro mumvura saka vamwe vanhu vanga vasikazivi kuti amai vasikana vaenda vari vangani kumvura ndopenda kadedza varume ndikati varume ngatimhanye musikana ari kutaurwa ndamuona takabva tamhanya inini neumwe anonzi roo neumwe anonzi mafumo neumwe anonzi baba atipa vamwe vacho hana kuzokwanisa kuvaona takadimburira nekugarden kuuya nekuti apa patransformer ndopa ne road asi panga pari kubvira moto kubva tadzika nekurukoma regai ndikubatire shoma muri kuti pamaidzika pamuchida kuti mukwanise kupa musikana werubatsiro rwekutanga Transforma yangu ramba ichingobvira. Masora ndoanga ari kubvira ndakaona kubvira pasi. Ko nyanzvi dzedu kwaunda na mazvikokota vemagetsi zvakatora nguva yakadii kuti vange vachiziviswa uye zvakare vange vachisvika panzvimbo. Ipapo hangu handichaziva hangu nokuti tangatengo vari vanhu vanga confused vachazoziva hangu zvaitikwa kwarume nokuti ndangata kuzongobatsirwa vamwe vanhu. Tutaura kuti vezesa vakatora nguva yakareba zvakadini kuti vange vachisvika panzvimbo vatende transforma yavo. Kuya vakauya zvekuti zvemaminetsi handichaziva hangu asi zvekuya vakafonerwa vakauya Joseph Mugusi mungatsanangura kuti zvakafamba sei paishu yemagetsi yatikunzonzi yakazouraya mwana chinga chiti takagara pamba chaubva mumunda pakarasing parengo pfuti tibva parewasi kudara apa chitonzwa takafunga chiutsi nguva imwe chete iyoyo tisatasala rezesa mumberi kumhiri uku tabva tatamba chisheka zvakanyaso Wadi chibere chibadunha pasi. Ngwai kukukuruwa kukukuruwa munana mai vaviri. Chibada kuti kukuraiti wanzai mwana wa kuzukura muropa aenda nemvura. Vara chimhanya singaiti. Tinosvika pano kuti 2 minutes murume akati naye chibapinda mvura dzapinda akaita mbudza mwana. Sekuri kuti tambo ipi yakadambuka yakaita conduct nemvura yakavira mumvura. Ndomaona tazviita. Sose yakadambuka kumhiri mapoka pori kune vamhira kwenyu. Ndinonzi Great Wind Jen. Ndiri patiyo farm kushamva panove panogara vashamba kumanja kuploti kwakaitikira tsaona yaisha isha ndisahwira wangu ndakasvika paincident yake ndichimhanya ndanzwa izvi zvakandirwadza ndine chinyunyuto chakanyanya kuzeisa vezisa vakaya tiri murwizi nemwana vakasvika pane chibuilding cheinjini yepashamba kumanja takangoona vakamira ikoko takatoti kwavo ndava nani zvakandizeisa havana kutaurawo nesu havana kana kutoona mwana wacho kuti angaita sei tagara tiri kurwizanzi polisi haina mota nguva mapurisa anozouya kuti vatorwa nezesa neimwe mota vasvika mapurisa aya voita basa ravo yakune mwana voongorora mwana kuti hapana pane zvimwe zvingave zviripo asi ri magetsi zvakaonekwa kuti mwana zvesvo hapana zvimwe zvaaitwa kana kuvhiringwa nemumwe munhu zesa ichiripo kudaro polisi yakakumbira kuti handitimatiunza pano tisina mota tikukumbirawo muti takuriro isha
kungosvika paShamva tise mwana womocha. Zvakanzi atitakura titendi zvakanzi mwana uyu mwana mudiki tibatsirei. Vakatisiya nepolisi takagara murima muchimwe chimba paShamva kumanja naisha. Kwenguva yakareba tisingazotochiita sei. Svikira panozofonerwa MP vamapiki. Vochipawo mwana wavo kuti taske kuti chinoenda kupi uko unotora mwana ada kuya umocha. Mwana uya aitovewo kubhava nekudhakwa aingotaura pamunondo pamusasa. Svikira vagombwe vepano pavillage vakauya nemota yavo kwakamanga. Mota yaikwanisosvika kwataive kuti tore mwana yakadzikira. Vanhu vakasimudza mwana vachiendesa kuna gombwe. Tichimusiya mota yagombwe kuti yekumba vanozosangana nemwana vamapiki vondochinjana kumberi uko. Takazvitenda. Zesa kuti tiri pariski vanhu vari munzvimbo inoyi. Pakamanga pachienda kwaShamva kumanja panonzi pakamanga. Pane poro rakarereka zvakanya zvekuti kudonha kwaro uri kuparadza mbeu nedzimba nevanhu. Saka nechekare zvese haina kana hanya nesu. Kuti tisapa risk tinogona kutoparadzwa. Handinotenda muri Zimbabwe.